Makadi muri Zimbabwe kusangana zvakare kwari kuita pano pa JCTV Africa tichitefenyura tiri kuno kunzvimbo yeSouthly Park. But nhasi ndaita rombo rakanaka ndikasangana naMadzibaba Craibon. Takatarisana nemutambo uri kuda kuitika kuchitungwiza uku. Mutambo kuona kuti ndiani anonyatsonhonga tsono. Saka ndasangana naMadzibaba Craibon ndikubvunza kuti vari kuona sei mutambo uyu uda kuitika uyu. Makadiko Madzibaba? Leo tunofara JC wakati yako. Right. Saka ndada kubvunza kuti imimi mutambo uyu muri kuona sei? Makazvitarisa imimi semunhu anoita zvekuprofita? Aiwa, mutambo uriko uyu wakanaka chaizvo. Tiri kungonzwawo uchingotendera muzvivhiti mu JC. America kwakadii ku South Africa kwanga uri. Aiwa, South kwakuri right. South kwakuri right, but ndaida kubvunza kuti imimi makazvitarisa imimi tikunzwa vamwe vachiti izvo paita kuzvikudza kuna makandiwa pamusoro nekushora vamwe vaprofita vakaita semi. Imo muri kuti kudii nenyaya yemutambo? Right, mutambo uyu inini handina hangu chekutaura zhinji inini nekuti inini hangu handisi muprofita. Indonzi Madzibaba Craibon, chiremba chematare kana kuti Bishop Sifeku. Ndikaona audio yandakanzwawo yandakateerera paFacebook apa, handina kuona makandiwa vachitaura mazita evanhu, asi munhu akangotaura kuti maprofets nen'anga uyai munhonge tsono kamutaure kuti chii chiri muhomwe mangu. Asi inini kana kubvunzwa ndikoka vati ndisvike ikoko, ini chero izvezvi ndoona kutokuudza kuti ivo chavari kuda kuti vaise muhomwe mavo chii. Asi vakandikoka ndakasvika ikoko handikwanisi kutaura chiri muhomwe mavo, bva ndoona kuvaudza kuti chinhu chamuri kuda kutaura chiri muhomwe yakati, ndovaudza homwe yachiri. Uyezve futi ndovachimirai pasaidi ndoprofita mudzimai wavo, ndomuudza kana nezvese zvanoda ndomudziwo vakateerera. But ikoko kayo asi zvohondo ndiri kutonetsekanawo ndichionawo mamwe mabhururu edu ana Madzibaba nanasekuru nanaprofeti vachitonetsanawo navo vachiita makandiwa ati zvakati, vamwe vachiti toda kuuya nezvirema kudii. Izvozvozvo hazvisiri izvo. Handina kumboona chakaipa chakataurwa nava makandiwa. Asi ini murume wandiri kuona unenge uri kutaura mashoko kuti maprofita ungadai vachitopengera murume kureva kuti zvaari kutaura ndiri kufungidzira pamwe ndezvechokwadi here kana ndezvekuti pane mumwe murume ari kunzi Sekuru Story ari kuzviti musatanist ari kuti ndiye akarombesa maprofita ese ane mbiri muHarare makuru. Saka handisi kunyatsonzwisisa ipapo kuti murume uyu ndiye here zvechokwadi ari kuita basa, nokuti murume uyu maonero andakaita murume uyu ari kuri anema zvokuti vanhu vese avangadai vatofesana nemurume kwete nenhau yavamakandiwa. Zviri kuratidza kuti pane kakusaizana karipo kevanhu varikuda kuzama kuda kudzikisira profeti Emmanuel wamakandiwa, but vakangotaura zvinhu zvechokwadi. Maprofita auya, ndinoudza muprofita kuti uri kuda kuita mbiri yekuprofita, ende utore bhurukwa ramai wako uye naro. Zvanga zviri kutaura nababa wako kuti unoudzwa zvinhu zvakaomarara zvinonetsa. Munhu achashinga kunyengedza mukadzi wake kana girlfriend koshamwaridzana namai wake kusvika wabira bhurukwa uya pano ndomugadzira, ndomutemera. Nyora dzandinomutemera. Muprofita uya anoprofita to hero. Kana chiri pasi pemvura kana chiri mutaire mota anotaura. Asi ruponeso rwokukuponesa padambudziko rako panenge pasina igirazi chete. Handioni kana pane chakambepa chokuti vangatenga kunzi takuya nechirema, takuya nezvakadai. Kana munhu achingoda kungoenda ipapo achiziva kuti anokwanisa kuziva chiri muhomwe mavo, anongoenda. But inini dai vakandipoka, aiwa ndaisvikako. Asi chisaenda ndisaende ikoko ndechekuti handina kumbonzwa pachitaurwa ngeBishop kana kuti Madzibaba Craibon. Saka handina chekutaura chakaipa pamusoro pamakandiwa. Ndiri kungoti urongo hwavo ngahuendere mberi, kana pana akazvipira aiwa ngaangoenda, asi vakatidedzawo isi tinosvika ikoko. Saka imimi yezvino izvi muri kushanda muri kupi uyezve mabasa enyu akamira sei? Aiwa, mabasa angu ari kufamba zvakanaka, varwere vari kupora, ndine vanhu vakawanda vari kuna Australia vari kubva. Izvezvi ndakabуда handisiri munzvimbo yeHarare, ndakushandira ndiri muno munzvimbo yeBulawayo, ndo panomwe wandakabatsira naye ndokubva ndipo pekugara nepekuitira dare rangu muBulawayo. So muBulawayo ndo mandakawanika izvezvi mandiri kubatsira matambudziko ese akasiyana-siyana kunyanya vedzimba. Aiwa, muBulawayo vari kufara nekuti macases ekuparara kwedzimba muBulawayo akanyanyisa zvisingaite, ende ndo nyaya zhinji dzatiri kunyanya kushanda nadzo munomu. Nemagobe ekuti senda kunyanya nemugodhi yavo kunyanya kuna nenyati kukusela boost peso. Aiwa, tiri kusvika tiri kugadzira basa riri kufamba, vanhu vari kutendi. Alright, mashoko amunawo kune mamwe maprofets ari muno muHarare kana kuti vari kufana kuenda kunyaya idzidzi ndiye kuti kudii? Mashoko andinawo kune vari kuda kuenda kunyaya idzi ndiri kungoti vasatsvage nzira yekuda kuhwanda nayo, yekuti vamwe vanoti hanzi tinotsipikwa tinodii.
inini pache zvangu ndinoti hakuna chinhu chinonzi kutsipika nokuti pandiri panapa inini ndotori chifumuro chekuti ndikasvika chero pane zvinhu zvakatyisa sei ndikangosvikapo zvinotanga kutotiza zvinopera simba zvinodedera saka hakuna chinhu chinonzi kutsipika vanhu vari kutongotyawo zvavo kungoenda ikoko ndavari kuziva kuti varoda kutoedzwa kana kuti varoda kutotestwa saka vanhu vakungotsvagawo zvokudhifenda kuti vasaende ikoko asi kana pane vechokwadi sekutaura kwavakaita kuti kana aripo anokwanisa kuziva kuti mumwe munei aiwa vanongoenda tinongoona tichingonzwa kuti aiwa 1 miriyoni yatorwa yaenda asi ina handina hangu chekutaura chakaipa pana makandiwa nokuti ofa yavo yakanaka neniwo madiro andoita mari dai vakatondipoka zveshuwa mari iyo ndaitonoitora mari iyo asi vakazongotaura nezvedai watinosvikawo